Nice. Maende muri? Zvauya nayo. Wauya nayo. Kana nduti muri handisi mukadzi wenyu? Hapana mukadzi wangu. Nduti mukoma munida tete ndizvo tokuda izvo. Ndiwo. Garai pasi. Nyaya yedu yakanga yakamira seizvo? Yanga iri yekuti avo vane pavari kugara vakasiiwa nababa vavo avo vakuklema vachiti vaparikei asi anga achiklema anga ari hwani saka pakazonzi endai motore vamwe ndine maminisi ashe akutakambei aende nemutetwa pakasipanga ndiye kwamutetwa saumani saumani achari asaumani apa ona nambo mamusitarisina kumbo nechemekao nyaya iri pekuti 1 imimi muri kuti uyu mwana anofanira kubva pamunda anofanira kubva pamunda asi mwana ngaabve asi mai ake asare ndozvamutaura ndizvo takazotaurirana kuti mai ngaasara semunhu mukuru tikati ngaasara ati agare kumusoro abve mwana ndiye tiri kuti ngaabve mumunda achienda kogara namai wake kumusoro kuna mai wacho pane dzimba dzavo but kakweseni yamukapa yanga iri nei yanga iri kuti uyu munda uyu munda uyu anga akambopiwa munda uyu akanga apiwa nani kubva papi kusvika papi ndo paine nyaya ipapo because hamungati kuti munda wako kana wanga wanga uchiurima uralo kupesa ndo wanga uchirima vachizva wakapiwa munda iyo zvimochiti aiwa chisiya uku chienda wogara uku iwe takutokuzwira tsitsi nekuti wachembera ruti manje nyaya iripo ndangamira ndeyekuti ava third generation ndo zvandakaramba iyi third generation wachigara papi kuti i-third generation wachigara pasemuchi ipapo mauda uchiti mimi chibvai third generation ko first generation same sina kuibvisa ko second generation same sina kuibvisa makuda kubvisa third generation why munda uyu kauyu wane minda yawo vanhu anda akusimbori kureba kune minda yawo ameno waigara wakapiwa nabvunda mutopo. My question I'm speaking. Say second generation musina kuibvisa. I'm sorry ma. Kuti pakutanga paka baba wedu isisi na sekuru wao ndio wakapanana. Pastand. Vachiti baba wao vataurana kuti iwe ndio muri kugara pa stand. Ko wana wako bati wana wangu vanozozonera. Wana kutaura nebaba avo manje. Anditi vanozozonera. Ini ndiye pangu. Ngokuti kwaigara kugomo takabva mukipi. Alright, vanozonera ndike. Kutaura navo bosha. Vana vabosha vamazodii navo.
awakagara pane zvawakaita wakangogara panga wapiwa ipapo bvawagara panga wapiwa wangasai kuti uzotorerwa including wachirima pari kurimwa nevana vanhasi wachingorima kusvika nepari kurimwa nevana vanhasi apa wazoenda kuchigara manje kuchidarika road ndati vana baba pari kurimwa nevana ava izvozvi ndo paingorimwa ndivana baba vavo asi wanga usikagariko ndo pane nyaya wanga usikagari saka nyaya yenyu iri pekuti mwana wakuda kuvaka kemunda mukati uchavaki pachibva ndo pane nyaya rima chete asi usadiri kana wakuda kuvaka enda wake kuna mai wako kuziri panapa neparodi pane mota pindurai bvudzi kuti ndiapa ngeapa kana panapa nepamuri apa ndipandinoda nyaya yangu ipapo nyaya yangu iri pekuti how can you say kuti rima hako asi usawake why ende apa asi yatanga uparima baba wake akaparima sekuru wake akaparima baba wake akaparima iye akaparima handiti nhasi unomuchiti iwewe usasausa wake aiwa because apa pano ndepahoka saka they can do whatever they want kana minda yawo nepawakapiwa ende apa chinhu chamutaura futi ka pakaita agreement iyo inode ndiwana sekuruka ndiwana sekuruka mune nepazvakanyorwa izvo pawakapanana wana sekuru mataura imuto pakaita this arrangement wana sekuru meaning kuti you are not there, you are not there, you are not part of the agreement. Saka imi muri kuzoona papiro zvekuti wakazirimai musati musa wake kurima mai wavo awa uyu wakatowaka ndo pari togara izwai bambo apa wakapiwa kuti imi musabve bambo tati mai we uyu handiti nemurume wake ndo pawaigara pavari kugara nanhasi wairima minda iyoyo kururimwa newana vana kusvika nanhasi handizvo sekuru wavo ndo paigara maya handizvo wachindorima kusvika pari kurima mwana uyu nhasi handizvo mwana uyu wakuda kubva kurima pakugara pari kugara wana mai kuti anowake kumunda imi mukati hauchawakiba kumunda usawake ngewedu muri kuti what are you saying ita kuti kutora wese munda kudai pakurima waripo pavari kutorima ipapo still pana pari kutorima takuti ndipe mapepa ndekuti munda iwoyo dati utouterera ndio munda wedu vaitouterera pandirugara ndio munda wedu ndio munda wedu sekuru Nyaya akawapire usape munhu munda sekuru baba vedu vakatitaurira advice changamira kuverenga zvakagarika usape munhu munda because mangwana zvinodii munhu apuwi munda ba siya masabhuku apa wani minda imi muziri masabhuku don't give harisi basa rako ukapa munhu munda ka watomupa 3 years hurumende yakanyora kuti akarima 3 years apa auchamubvisa wakuramba isusu ava vana wana rupo wakatochatiripa ndechekuti wane minda yavo baba wacho manje anga ava munhu mukuru handitika saka akangoti achagoniwa kukwira kugomo handiti so ndimo magadzikira akazi achivofana kudini waka iye akabvunzwa kuzi wana wako unozodii zvikanzi aiwa ini ndiri kuda pangu nemukadzi wangu chete wana vanozozvionera ko nhasi mbuya uyo akafuma asipo akafa misha iyoyi inotorwa ndiani hatiti misha yavo aiwa inotorwa ndiwo mati murikuziva mutauro mati baba namai
wakati wana wanozvionera. Handizvo isusu tiri kungoda pedu pekugara tiri wangani. Handizvo zvino umwe wacho wakatofa pasara chii 1. Uyu 1 akafa minda iyo ine mishayo yekuita yani. Ndofunga izvozvo takakurukura hamutotara pindura izvo pindura izvo ndo tikubvunza zvamutaura ndinobvunza ndiri mataura kuti baba wacho namai vakatoda pedu badzi wana vanozvionera. Handizvo tosanati saka wana nhasi mai wakufa ndiye asara ega akafa nhasi mai wana wakuzvionera. Avangogara ipapa vachataura kuti aiwa zve kuzvionera kwamamutaura kuti chigwe kana makati wana vanozvionera mamuri kuti munda uyu ndewe kuti wana vanozvionera mamuri kuti wasaise minda kuti wakororo wacho wese waiswe imomo muminda yacho ende ndinotoshamiswa makawapa. Aiwa chekutanga mai nababa makawapa here ndopane nyaya makawapa here mai nababa wakapiwa baba wacho mai nababa makawapa here hongu kwete matinako isusu mai wacho mai nababa makawapa here mai nababa wacho hatina hamuna. Saka pamuri kuwati imimi ende mbogare pana mai wenyu ndepani haikustendi manje auti tiri munda ndewedu mekuti munda yemunda mutupa yaipihwa stendi nemunda handiti ava vanhu ava vane minda yavo ava. Nyaya dzabvunza mutupo gonde vhari taneta ndidzo nhasi panapa pave ne4 dzabvunza mutupo. Bvunza mutupo wakazoti bvunza mutupo wakazoti bvunza mutupo wakazoti aiwa bvunza mutupo wa just a worker like everyone else aiteedzera muteereri basa rani rake chako kupega minda nemadhunduru zvatopera but angasikapi ownership. Ayo miruzwa here ndizvo chimbuya chirongwa chinenge chakanyorwa namba 4322 ukaenda kwaDC uko ukaenda kutsvaga kondo number inobva yatokupa reference yekuti 42 reference number 4329 ndeya James K Mtasa is there. Ndorangati basa rawo ndabvunza mutupo chete kuisa chimbuya kana kuisa chirongwa nokupa namba kokuregister kondo number reference kwaDC chete asi anga asingapi munhu munganzwa vanhu vachigara mese machigara muno mugrendi chakawanda kwakusina madhunduru vanhu vaindogara kwaitwa shifting cultivation padhakwa wosumuka wachienda apo padhakwa wosumuka wachienda padhakwa izvo makondo zvakazouya after parealizwa da vanhu vawanda vanhu vada kugarisika zvekupesuka zvadiri zvapera chipai vanhu pake movapa sei zvikazi muisirei kondiwa movamaisa nhamba yekondiwa rani rake nechimbuya chekurakidza kuti unotangira apa achipimira apa. Nyaya iyi kai izvi atiri kutaura ndechekuti vanhu ava vane stendi dzavo 1 chechi 2 vanhu wakatosumuka iyo pamba pacho papa mhuri yacho imwe yacho yakatotsvaga mastendi hatichinei navo asi vakanga vatoripo asi vakaenda kutsvaga mastendi avo paguta ndipo tatitesa ndosarizi guta ramutasa ndipo tatiti tese ndipo tatakaungana kutisa munozwa mambo nana mandera nakasopwanya tatakazara tese tatiri paguta munozwa asi ndori kaenda wakupi wakuno chakambeni wapi dzasuku mukanda wapi chakanyuka waripi uko kwake why because nzvimbo iyo yanga yadini yashiringa bambo vanhu vari kudini vanhu vari kuberekana munozva tiri madzimambo kwakazi 77 55 35 40 ndikadira pa 1 month
After 3 months vanhu vakufira wangani pamwe 35 40. Saka vanhu iyo generation iyo painosvika kuti yese yakuda minda tinoionepi minda yacho. Saka ndozvati kutaura kuti reason yekuti ava vakabva vanhu vaenda dai sabhuku kana munhu achisvifta achienda handitika unosvika achitsvaga nzvimbo kuna sabhuku wopiwa nzvimbo nani nasabhuku wake handitika zvino ava vanopiwa nasabhuku baba sabhuku ndiye une right yekupa munhu nzvimbo kuti gara apa handimaona manje saka isusu izwaipamo imimi muri kuzvicontradicta. Kana muchiti sabhuku ndiye ane maruramo ekupa munhu wekugara imimi simba rekuzomupa kuti agare muyadhi meimakarovana vanhu munokumbirana kuno kukumbirana kuti tinofanira kudai po ndiani ndini ndosaka kutaurisa mudara unoda kupamba nzvimbo aiwa handinoda kupamba ndinototaurawo zviri free handitika handinoda kupamba nzvimbo ba handimaona apa Pangu aisanga uri mugarepi isusuka apo pandirugara handina mundaka ndaigara nababa wangu ikoko kunga kwedu asi minda manje yanga yakapedherwa minda taitoenda korima ikoko taienda korima waigara nababa wako wairimepi nababa wako ndiyo minda tairima kai kuwa wairima kupi api wakazo hafu imwe yacho ndiyo tati utorima isusu imwe hafu wachirima wakanga wangokumbira ka inini kani muripo here paikumbiranwa minda utatiripo pamba mukazwa zvawakawirira wakatowirirana kuti kukumbira inini baba iye sekuru wawao wakatoti iye inini nemukadzi wangu chete abvunzwa nababa kuti wewe abvunzwa nababa kuti wana wako unozovadi wana sahumani regai tikubatsirei zvimwe zvamunotaura zvimwe zvacho hazviiti kana zvimwe zvacho zvamunosapotana hazviiti munonzwa manyora muno kuti dare rabvunza James kuti munda une ruzivo nawo here kuti munda ngewasahumani andi muamauya panapa Paul anoti James ngaabve atsvage stand asi mai wake ngaagare asi achiziva kuti munda ngewedu. What do you mean? right Mira, what do you mean? Musandinoda kuenda kwezi ndoda pindurai pandupo muri kurevei kana muchiti mai wacho ngaagare asi achiziva kuti minda ngeyedu muri kuti usapepero tone mai apa ngagara uri mushandisa mai wako wakashandisa mbuya mwana uyu you know what chinhu chanetsa apa chinhu chanetsa panyaya issue iyi inoinvolva sahuman family andizvo saka kana ichiinvolva sahuman family ishe becomes an interested party. Ishe aita interested party anofanira kuzvirikesa from the case wotsvaga umwe ishe woita nyaya
Abva uyu mamuda mbuita. Muri yangu. Mune muri. Munda wacho ndiri kutourima futi munda wacho iwoyo. Ndiri kutourima. Iyo zvizi ndiri kutourima munda wacho. Wana hopo watinawo. Wakatoya kuti mangarira handiti isusu hatina kutoya komangara takava tatowirirana zvikasa iye akasaina signature patakataurirana akasaina signature yake itori papo. It's unfortunate kuti nyaya iyi ndinofanira kuti vakomana dzika iko dzika ikoko munoona munda iwowo manoona munda iwowo muhamasvika muhamaona ishe maona ishe ishe achakutaurirai zvadao kutaurirai ngokuti tsamba iyi yabva kuna ishe ane zvasiri kuwirirana nazvo zvemuri kuita imimi kuna ishe. Saka vakomana dzikai kupi endai ikoko before Friday munoona ishe mosvika panzvimbo apo muhamaona zviripo zvacho then modzoka musi wa19 ndingatanga decision. Tsamba iyi yabva kuna ishe. Tsamba yakatoya last week but pasina pana nyaya takati toibudisa panyaya pairupinda. Right. So ndo nyaya iripo yasangana musi Saturday. Ishani zvinyunyuto maida kuishandisa and the purpose yamaida kuishandisa manje ndiyo iyi, right? Because you know indokwanisa kumufonera bandu rezvo izvi ndimubvunza kuti makatanga rini kuti munhu anenge asina chikwere chedevelopment level momunyorera tsamba kuti ana inenge da kushanda kuna ani tsamba yacho, because tsamba yakazi to whom it may concern kai iyi yandiri kutaura kuti tsamba iyi mirai ndimabudisa tsamba yenyu ndati izvi zvatizviziva izvi kwamutase hatizvizivi izvi kuti munhu wese asina chikwere chedevelopment level anobva anyorerwa tsamba nekanzuru kuti haana chikwereti. Ndoda kuti ndipindura handiti ipindurai inini handitika 2023 handitika ndaida kukwidza sakansela handitika saka takaenda ukanga uine zvikwereti handitika ukanda uine zvikwereti mukanso madevelopment levy nezvese izvozvo haugoni kuti kukwidze bambo mirai bambo munhu wamuri kuona akagara kumberi kudoko haana kutanga nekugara nekupfeka jaketi wakatomboita wakanzira muno. Saka mukada unyepera vanhu vese kuti vanhu vashe zvisirizvo. This is not a political requirement. Hakuna requirement yakanzira yakadai ndiani akakunyepera izvo. Chinodiwa ikadhi remusangano ndara kuti musangano wako ndeupi. Ndati unokliwa nepati yako yauda kumirira. Unozoenda kukanzura wahwina. Unoenda kukanzura sei usina kuhwina.
ndotopinda ndiani akatoa ndifonere izvo? Ndipei foni yangu, ndipei. Ndiani akataura izvozvo? Akataura izvo ndiani? Akataura izvo ndiani? Akataura izvo ndiani? Akataura kuti izvozvo munofanira kuti clear zvikwere tukanzuru tuite kanzero ndiani? Ndiani kukanzero kwacho? Aiwa, kana muda kanzera, kana muda kuti akanzera, kanzero inopinda papi? Kana unoita kanzera, unoenda kukanzero here kana unoenda kupati yako, unochuzwa nepati yako. Saka pati yenyu kana yakuchuza imimi, kanzero yozoti haupindi, haukondesi. Unonga watoita kanzera ka. Aiwa, izwai bambo, izwai bambo. Izvi musasouye nazvo mabambo izvi. Rwendo rwatakafamba bambo rwakakura, rurefu. Kwatakabva mukuziba, muruzwa bambo. Saka mukaende tumapepa kuti muchitinyepera tumapepa. Tinozviziya izvi, takabva nako kweso. Pati nyenda vandaiona. Ende pati iyo inoda mapepa eukanzuro ndeipi iyo? Ndoda pati inoita requirement yekuti unofanira kwasina chikwere tukanzuro ndeipi? Kana iri ZANU-PF hakuna zvakadaro. ZANU-PF just need to be a card, yekuti you're a card member for 5 years and so une position ipi yechakati zvatopera. Inoda kanzuro ndeipi? Bambo musasodaro. Tora ichipepa chenyu. Munodzingisa vanhu basa kukanzuro. Hazvikuna zvakadaro kuti unonyora kuti azive vanhu vese vari panapa hawana chikwere development level. Akamunyorerwa tsamba ndiani? Imi mochinyorerwa tsamba mainya ukoshei mamutone chikwere che6 years. Mazoenya ukoshei wanotobato wari up to date hawanyorerwi. Imi mutone chikwere che6 years motonyorerwa. Makoshei. Yes. Iyi nyaya yakatanga baba vakandidzingira ndubva uchechi. Baba. Waibva wandibata maoko. Kasi ndiri muda wanditi murume wenyu wakafa here. Wakauya kumba kwangu. Wakasvika mumba mangu. Wakabva auya futi mumba mangu. Kazi ndauya nyaya iri pano uya tosongane kumatere kwamai wangu iyo. Ndiko toda kuti tionane. Masoko aya hamusakazwa here ndakati sekuru zvakafa ngatidanane. Ina ndakutosha. Kwabva ndafonera mwana. Ndikati mwana jemiwe. Pauro urubva panapa. Uroti hambai tosongane kumatere kwamai wangu. Uyu mwana akapindura. Kazi aiwa maiyo. Musaendeba. Garai ipapa. Akanga auya futi. Tobva tatangira ipapa. Imi musaendeba. Saka kuzouya futi kwaakaita ndikozobvaenda kwaSabhuku. Akana munin'ina wake. Akazi uyu ngapi. Vasingapi aibva adaidzwa kwaSabhuku haana kuuya. Wakadaidzwa kwaSabhuku takamudaidza kwaSabhuku vakaenda komangara haana kuuya. Vakaenda komangara here nyanyi inda muchida kundoita yakudzinga mwana nemhuri yangu nemukadzi wangu usasvira kutera unyari here It's okay. That is why. Enda into sakana sabati. Enda into sakana sabati. Enda is. Pota nezera. Anzisita.